Madokachere tauya nadzo nhau dzozuwa rochimakumi mairi nonhanhatu mwedzi uno hwakubvumbi patiri kuverenga mazuva amakumi matanhatu norubodzi kubvapo Blessed Muhlanga asungiwa akareka upowa bhero pakanyangaritsa. Regai tiringe munhau dzanyasi. Wachiwenga kureketa kuno wariko kunzvimbo yoRome yoVatican kwanga vari kuchema nokuringa kuikiwa kwaPapa Francis. Wanga wari ikweyo wakatoriwa mapikicha wakamira pabodzi naJoe Biden pokare iye anomirira Zimbabwe kunyika yeFrance sekaenzenza iye uya iyeye munondoziva kuti kwedu tinotenderedza zvinenge zvadhakiwa izvozvo zvinoramba tichindotenderedza apawo Jobosikara anga ari kuda kuenda kuona Blessed Muhlanga kujere akarambidziwa kwaiwa kuriwo jere ndo waramba kuti ari kubvumiwa kuti apinde komuona osai kuti wanga wakazvingwarini kuti achada komuona wakomana kunyatsoita kuti ahwadziwe fani. Regai tione kuti zvinoperera papi asi rimwe zuva wamwe wachamhanya chete. Mabrigadier General tiri kuerenga waakupera manje kureketa kuno. Ipapa muri kuziva kuti vhiki tarungani wakapfa heno kuti achaiwa rini tichanyepiwa ukuwo anga ambori mukuru wamaCIO Tabasopo aiwa akanzi Basopo noupenyu akatisiyapo kare iyeyu heno kuti achaiwa rini asi kwainyasi mutumbi wache uri kutorara uri kuchinhoi kumba kwache apa akapfira ache muSouth Africa. Regai tione kuti zvinoperera kupi izvi. Tinokunyepai kana taziva kuti wachaikiwa rini. Kuna anakadzitape watatu wanoti Desire Chuma Simba Rashesitole pokare naGideon Madzikatire wari kunzi wakada kutora mari kubva kune mumwe munhu zvisiri pamutemo inonzi pachirungu extortion. Pakanyangariwa asi kuziva kwedu munondoziva zvomunyika medu unotoda kutanga watsvaka nekuringa pokare kuti paribe imwe nyaya chere yakaitika kuseri iri kuita kuti wazoburike waakunzi wakaita mhosva yawakaita iyoyo. Tinoramba takaringa zvedu tichikunyepai kana paine zvaburika. Mamiriro opfumi pokare nemamiriro outano munyika medu aita kunyangariwa wakomana. Kureketa kuno vana veZimbabwe vanga vari kumboponera muSouth Africa vachirapiwa nokudini wendo huno heno kuti zvicharamba zviitika chere izvezvi wane mapepa okugara muSouth Africa waakushakana kuenda kobatsirwa kuzvipatara nokutoti paita kunyangariwa mandiwe wamwe mukasangana nowamwe mamwe mazuva zvakaita kuchipatara choKarafong iko kuPretoria aiwa mandiwe pakaita kunyangariwa vanhu vari kubva vaita kuita kung'ara chaiko kuita kung'ara mandiwe unoita kusaya kuti zvinoperera kupi. Wakuru hurumende dai wari wanhu waichinja maitiro onhadzirisa zvinhu zvomunyika medu wanhu vomunyika wareka kugoda kuenda kunze kwenyika kuti wabatsiriwe zvinhu zvakadariso kuzvara wapwere. Tinenge tichikunyepa hedu kuti zviri kuteerera sei kana pane zvimwe zvinenge zvaburika. IMF hwaagotiwo kwai upfumi hweZimbabwe huchakura nozvikamu 6 kubva muzana wosaya kuti wari kunyatsoringei chaizvo nekuoma kwaita upenyu ikoko. Wari kuti gore rapfuura zvanga zvakaderera asi hwendo huno aiwa zvichasimukira wosaya kuti wabedu vanenge vachionei. Regai hedu tirambe takazviringa. Warimi wodonje munyika wari kuhwadziwa fani kuti vaendese donje rogore rino rawakarima hwendo huno heno mhandiwe nokutoti mari dzomakore apfuura dziri pekubhadharwa wakomana zvinoramba zvichindohwadza. Regai tione kuti wachaita sei ipapa kuti zvinenge zvitekera sei. Tinokunyepai zvedu kana pane zvimwe zvaburika. Kambani yondege yoEthiopia kwai gore rapfuura yakatakura vanhu vanosvika zviuru 45 75,000 people pachirungu
ava vanhu vari kutakuliwa vanhu vari kubva kuZimbabwe nokuenda kuBritain kuGatwick pokare nokuHeathrow vari kubenukawo kubva kuGatwick nokuHeathrow vachibenuka kuuya kuZimbabwe kuno. Unondombwa iwe, unondombwa mhaniwe. Vanhu vese ivava muwandiro wakaita dai iri Air Zimbabwe iri kusenza, handiti tingadaita notaipa apa. Kuno madatsunya yaya akabva aita kuita zvopfini chaizvo, zvakaita kuoma chaiko madiwe. Regai tirambe tichiringa apa toringa dziri kuitika dzomutambo. Tiri kufarawo kunyepai kuti kuno mufana aripo anonzi Moses Tarakinyu ahwina kumhanya kwakarepa kuBotswana kweBotswana Telecommunications Marathon. Aiwa, tikuramba tichimutenda. Amhanya ano maawa mairi, ano maminitsi 14, ano masekondi 15, makorokoto. Ukuwo tikaringa dziri kuitika Zimbabwe Cricket, wadzimai weZimbabwe Cricket wahwina kumutambo wangu wachitamba noAmerica T20I. Tikuramba tiri makorokoto. Asi warume weZimbabwe A wajiwawo noScotland mutambo wangu wari kutamba. Zvakaita kunyangariwa. Tinenge tichiramba takandoisa dziso ipapo. Wohockey wabva ana wedu ane makore ari pasi pa20 under 21 pachirungu wakuona pokare kuenda kumutambo wepasi rese yowapwere iwawo. Tikuramba tichiti makorokoto. Tikaringa edu zvobhora, Scotland yaita 0-0 noZPC. Simba bhora ikati tinosalira baba kuita ma0-0. Zvaita kuhwadza painge iri kutamba noAmos Nyasi uno. Kepekepe yafara Jerosan PF ndo yega yahwina payatamba noyadha yamagaya. Zvakaita kuoma chaiko. FC Platinum noTriangle, Tero 1 noHighlanders, Manika Diamonds noChicken Inn, Bigita Minerals noNgezi Platinum. Wese wandogwedzana kabodzi. Usai kuti wakomana. Kuno zvinenge zvinyatsotekaira sei ipapa. Rekai tigoramba takaisa dziso zvedu tichiona kwazvinenge zvichienda. Tikaringa dziri kuitika pasi rese, bato roEFF muSouth Africa noroDA waita kuramba wachiendesa mapepa mhandiwe kudare rodzimhosva kuti mapepa zviri kuitika zvizvi zviitiwe zviri pamutemo. Tikati kamudoko kuona uko dai maramba muchiita kudando pazvinhu zvizhinji. Asiwo EFF wari kutoti hurumende iri kuita kutadza kupa vanhu ivhu nokuti iri kushauti kwai upfumi hunozogwa nokuti diyo waitadza kuti wape vanhu ivhu ngariuye kuvanhu kuitira kuti zvinhu zvitikaire nokutoti pakanyangaritsa ipapo. Wanga uri kureketa weEFF wachichema amai kana kuti ambuya mupahlele tokuti ngavazorore murugare iwawo. MTN yagoreketa kuti wakomana takabatiwa zvinhu zvedu padande mutande, tikapindiwa kupwanyiwa nopavha padande mutande mhandiwe. Asi wari kuti vanhu gorekai henyu kusha zvinhu zvenyu zvakachengeteka zvatanga tinazvo. Rekai tizoona. Uku kuno mapurisa 4 ari kunzi akanga akabatiwa nonyaya yekubiwa zvinokosha zvokupfekera jewelry pachirungu. Kwaizvo mari inopfuura mamiliyoni 20 chaiwo omarandi. Rekai tione kuti vanozviita sei apa wari kunzi wadzingiwayo varume iwawo. Tichaona kuti wachazvitambira chere kana kuti wachada kuenda kumatare. Tinenge tichikunyepai. Tikadzika kuenda paNamibia papa kwaino hurumende yekuNamibia pamusoro pokuendesa vapwere kuchikoro mahara. Toda kuvaka nhandare 9 dzobhora. Toda kuti tikone kutambirawo bhora munyika medu. Kwaitira kuvaka pokare dzimba zviuru 5. Kwaiongwa chikwereti chekuti wari kuenda kuchikoro chofundo yepamusoro aiwa tabhadhara zvikweretizvo. Iyi ndo hurumende yevanhu iyi mhandiwe. Rekai tione hedu kuti zvinoenda nopapi, asi tiri kuramba tichitenda kuita kwavari kuita ikoko. Uku izvezvi
kuiko kuNamibia kwasungiwa anonzi Mark Henkari anga ari ndiye gurukota rinoringa zvokurimiwa. Pakaita kunyangaritsa apo. Regai zvedu tigoona kuti vanenge vachizviita sei. Papawo Maroma wairadzikiwa paye. Haiwa rikaititi mweya uzorore murugare. Ndokwakazara kaana Trump nana Zelensky anani. Ongo ariko wese. Rikaitiwo nedu kuti zvinoperera papi. Unondoona kutoti idi pakaita kuoma chaiko. Riri Madrid kubvuma iko yazoita kutamba mutambo weyatamba uko paDel Rey noBarcelona yazojiwa katutatu kuti iri noBarcelona. Wabiyedu zvakaita kuomera chaiko. Rikaiti ndoti ndizvo zviripo tagumira pano manduwe toboyana musi wechipiri chaiwo musi wemande aiwa tiripoba timbotekaira kuno musi wechipiri ndiwo tinobenhuka manhoko. Murinzike zvino mabi angu ndini wenyu manduwe wonawo.